nayo mbiri yenyu baba, tijabamba nayo tinagebulona, tijabamba nayo mbiri yenyu baba, tijabamba nayo tinagebulona, tijabamba nayo mbiri yenyu baba, tijabamba nayo tinagebulona, tijabamba nayo mbiri yenyu baba, nayo tinagebulona, tijabamba nayo mbiri yenyu baba, tijabamba nayo tinagebulona, tijabamba nayo mbiri yenyu baba, tijabamba nayo tinagebulona, tijabamba nayo mbiri yenyu baba, nayo tinagebulona, tijabamba nayo mbiri yenyu baba, tijabamba nayo tinagebulona, tijabamba nayo mbiri yenyu baba, tijabamba nayo tinagebulona. Makadi muri yeZimbabwe zita ndishumbakadzi. Nhasi tiri kuno kuGokwe pasowera madzibaba Bhoni. Aiwa muri yeZimbabwe hanzi kunamata kwakanaka sekuru. Kunamata kwakanaka chokwadi, nyenyedzi yatitungamirira nhasi. Tapenyerwa nhasi. Ekti tatombo. Kutita. Zvakaoma kani muri yeZimbabwe madzibaba Bhoni ndivo vamakanzwa vaya kuti hanzi vanhu vakabirwa mombe. Hanzi ivo vakangosvika, hanzi vakabirwa vakasvika pasowe, hanzi vakapiwa namba dzemunhu angaba mombe yavo, hanzi vakanosvika vachiwana mombe dzavo. Ndivozve panyaya yemwana uye wokupondwa 3-year-old ndivo vakatungamirira mhuri, ikava director nekuvazivisa kuti mwana wamuri kutsvaga uya muchamuwana ari mupenyu sekuru. Zvikanzi muri kumuwana asina ruoko. Zvikanzi muchamuwana asina ruoko, asi chiregerai kunomutsvaga nokuti zvichaitika zvega. Uku kwakuri kungotaurirwa kwevanhu. Vanhu avaitaurirwa vaingoti vose vanhu vasangana nenhama hapana zvavangazviita, vakateererawo zvavo vakaenda vakanogara pasi. Asi vakanogara pasi vaine kuneta. Asi chakazonakidza manje chinova ndo chatisvitsa pano. Zvakabva zvaita South akabuda ari zvakabva zvaita sei zvekuti dai anga ari Tinashe Mugabe aitaura aiti the probability is 99.9% kuti zvakataurwa madzibaba Bhoni ndizvozvo. Iye zvinezvi chatisvitsa pano chekuti titaure navo tinzwe kuti ndivo here zvechokwadi kana kuti kungotaurwa kana kuti tangosungura. nekuti makwai ari kutaura ari kuti vanotita isusu tiri makohwa makohwa echokwadi. Regai tipinde pasowe titaure namadzibaba Bhoni tizvinzwire. Muri yeZimbabwe regai titaure navo. Makadi baba tiripo makadi zvenyu. ndimi madzibaba Bhoni chaivo Ndivo madzibaba Bhoni acho. sekuru muri kuvaona here madzibaba Bhoni? Ndiri kuvaona asi ndine kusatenda nekuti pandanchiuyawo ini semunhu wenyama ndaifunidza kuti ukanzwa kuti madzibaba Bhoni ndebvu dumbu nezvitsvimbo sombombe, asi ndatozoona kutoti atiri semusaizi nai asi chandiri kuona pfuka zviri mavari zviombe. Ndio zvikuru, tinotenda zvedu. Tinotenda baba. Sanganai nemuri yeZimbabwe. Tinotenda vanhu veZimbabwe vese vari kure nevari padyo. Ndo madzibaba Bhoni vama muchinzwa pakati pebasa rakaitwa nerichiri kuitwa. Saka tinoda kuti Mwari atitungamirire sezvikumbiro zviri kukandwa nevatendi pakati pekurarama nematambudziko avo. Saka tinoda kuti zvisunungurwe nezita roti Jesu nekuti matambudziko akanzi anopera. Tinotenda zvikuru kwazvo. Vanhu vangada kuziva kuti tiri kuno zvedu, tiri kuGokwe, isi tinoziva kwatiri. Kana muri kuGokwe imimi munowanikwa papi chaipo? Kana tiri muGokwe tinowanikwa nzvimbo inonzi kumaSuweji kana kuti paMubvumira, asi muri muGokwe imomo ndo patinowanikwa tiri. Kuno kundikwa mambo ani kuno? Kuno kundikwa mambo Njelene.
tinotenda zvikuru kwazvo zvakaitisiye kuna Lioness Shumbakazi tipinde munyaya yatisvitsa pano yemwana akapondwa akazowanikwa akaturirwa nhengo dzakasiyana-siyana dzemuviri wake. Lioness, munhu waMwari, muri yeZimbabwe iri kuda kuziva, muri yeZimbabwe iri kuda kunzwisisa, muri yeZimbabwe iri kutochema nezviitiko zvakasiyana-siyana. Aiwa baba, ini ndinoda kuti muribate, ndikakupindirai ndenda kumanyirai, mutsanangurire muri yeZimbabwe pachiitiko chemwana uchu, mwana wokupondwa mudikuru. Pamusoro imese pachiitiko chemwana akapondwa kana kuti atingati akaurawa, chakaitika vatendi vakaita dambudziko mukati medzimba dzavo kana kuti mukati memitunhu yavanga vagere. Vakauya mukati menzvimbo yeSowe, nomba vasvika vakakumbira vana baba, vakati tinokumbira kubatsirwa tiri kumhanya. Vana babawo vakavanzwisisa, vakati chiregai tikumbire muprofiti kuti apinde panhandare tinzwe nhau yenyu. Asi muprofiti abvunzawo mweya, akavaudza akati mavinga nhau yemwana anotaridza kuti akaparara kana kuti akashayikwa pave nemazuva asiri kuonekwa, asi pfungwa yenyu yamuri kufunga muri kuti mwana akaenda nemvura. Asi mweya mutsvene wakati mwana haana kuenda nemvura, mwana akatourawa, kune vakauraya mwana. Saka vakati vaudzwa maurayirwo akaitwa mwana, akatanga kuprofitwa ndigogo vaichengeta mwana. Vakanzi gogo imi muri kuziva kwaenda mwana, nekuti ndimi maamune mwana. Mwana makamusiya maminitsi mashoma makawana asisipo, asi vanhu vamakapesana navo ndo vakatora mwana. Saka gogo ava vakaita kasagutsikana nekuti vaitaridza kuti havasi kuda kunzwisisa nhau yacho. Asi mweya mutsvene wakati mwana wamuri kutsvaka aurawa, haana kuenda nemvura, asi aurayigwa pamusoro pegomo, ndo paaurayigwa izvozvi. Saka muchibva pano muchaenda pamusoro pegomo ipapo, ndo pamuri kunowana mutumbi wemwana aurawa. Saka vachibva vachienda mutunhu iwoyo, mweya mutsvene wakasara ukati no, vatendi vaenda kwaita munhu tsotsi rine serofoni rafonera vanhu kuti vanhu vayachibvisa ichi mwana. Saka vatenda mwana asipo panzvimbo yatataura, achinjwa asipo. Saka vatenda vakadzoka futi zvakare mukati menzvimbo iyi yeSowe. Vachisvika vakasvika vakanzi nemweya mutsvene, mwana iko zvino chiregai kutsvaka, mwana adziiswa pamuzasi pegomo, ndo paavepo. Asi mwana akatorwa mapatsi, haasina ruoko, haasina tsoka, haasina nhengo dzakavanzika. Asi vanhu vakatora vachienda kubhizinesi ravakaenda kunoita vachishandisa nhengo dzemwana uyu. Asi chandaa kuprofita muchienda kunowana mwana, imi gogo mamune mwana, ndaona makore enyu hamuchachadywa mwese mutongo nokuti makatengesa mwana. Mwana makapuwa mari nevakakupai mari, vakakuti imi chibudai, kana mabuda istosara tichitora mwana. Zvakaoma muri yeZimbabwe. Pakave nekukahadzika pamberi pagogo pavaitaurirwa nyaya iyi nemweya, asiwo mukutaurwa kwazvinoitwa sekutsanangura kuri kuita mweya, ndiri kungotsigira pakuti zvinonzi mukati meimba pane mukadzi akanga akakirwawo mumba ari muimba yemukati, gogo vachiita mamovements ese avaiita. Ndiri kungoedza kutsigira mafambiro ari kutaurwa nyaya iyo kubva mumweya. Tichidzokerawo zvedu munyaya idzodzidzi tichienda kumberi. Iye zvinezvi mwana akavigwa, asi akavigwawo zvake asina mapatsi ake akakwana, asi vabereki vake takataura navo vazere nekurwadziwa. Shuviro yavo ndeyekuti vakakanganisa vagone kunge vachibatwa. Isu hamene kuti imimiwo semunhu munonzwa mumweya kuti zvichakwanisika here kuti vanhu vavo, vavengi vavo vakatora mwana vagobatwa, vangave mabhizinesmeni kana kuti vana kana kuti akauraya wacho kana kuti akatengesa. Hamene kuti nhau yedu zvayakamira yakaita, tinotenda nemubvunzo wakanaka chaizvo. Nhau yedu mamiriro yakaita ndeyekuti mabatiro kana kuti mawanira atakamboita mwana ndo mawanira atichaita vakauraya mwana.
tichabvunza akambotituma kuti tiwane mwana uyu, achatipazve mepu yekuti tiende tinobata chakavanzika chakavigwa nevatende ava kuti zvibude pachena, mwana uyu asangorova kana kuti mapatsi emwana asangorova. Saka tichabvunza Mweya Mutsvene waMwari, iwo wakambotipa mepu yekutanga kuti ndiwane mwana iyeye, uchandipa zvakare kuti towana sei vanhu vaya. Asi chinoitika zvakasiyana, tinogona kuti vanowanikwa vachibatwa kana nevemutemo, kana kuwanikwa vachirasika njere dzekuti vataure vega. Izvozvo zvinoitwa neMweya Mutsvene kuti chokwadi chibude pachena. Munhu waMwari, pane makwai kwatatiruku kwakaitika chitiko. Vamwe vari kufunga kuti ivo madzibaba ava vaitotsanangura kuti mwana akadimburwa musoro ende nekwakazoenda mhuri ndo vane chekuita, vanove ndimi madzibaba vanove varimo mudhiu iri rekutsakatisa mwana. Zvazvinoita ndezvekuti Mweya Mutsvene waMwari uyu unokudza chakavanzika chinenge chisingazikanwi nevanhu, nekuti vanhu vazhinji kuvimba chipostori kana kuti chiprofiti vanyanya kunyeperwa. Saka havachanyatsokuziva kuti munenge uri Mweya Mutsvene here kana kuti unenge uri munhu here. Asi zvavataura haizvo izvo kwete, hatiite izvozvo. Isu tinotumwa basa raMwari, tichigumira kubasa raMwari. Kana vanhu vauya vane matambudziko, ndinotaura matambudziko evanhu, achiguma chete kumatambudziko, ane achipera matambudziko avo, ndo pandinotumwa napo chete. Izvozvo ndo pandinogumira, handipinde munhau idzodzo. Munhu waMwari, ndiri kudzoka zvakare. Muri yeZimbabwe iri kuchema sezvandambotaura. Muri yeZimbabwe iri kusuwa. Pane zvakawanda zviri kuitika. Muri yeZimbabwe haisisina tariro kana kwete nechipostori chese nechinamato chakawanda, nekuti kune matsotsi. Dzidziso yamungape kumuri yeZimbabwe mushure mekunge izvi zvaitika, mafamba murwendo rwechinamato, zvamungadzidzisa kana inini pano Shumbakadzi nasekuru Siraya, munova dzidziso yamunayo kumuri yeZimbabwe? Nhau yatingadzidzisa muri yeZimbabwe pachinamato, kana kuti tingangoti chinamato chedu, kana kuti hazvinei kuti anamata kuRoma, anamata kuti achane, tiri kunamata Mwari mumwe chete. Asi chatinokudza ndechekuti isu titevedze nhau yaMwari, tisatevedza nhau yevanhu. Ndo zvatiri kukumbira kuti mwana Mwari vawanda pakati pekunamata, asi kuna Mwari umwe chete aruda kunamatwa. Kana ndichitaura tsika iri kuchipostori kana kuti tsika iri kuJohani Masowe Chant, tine tsika yekuti vaprofiti vakatumwa chete kubatsira vatendi, hadzisi n'anga, vakatumwa chete kuyambutsa. Pakati pekuyambutsa ndo pane rutendo rwako, pakati pekuyambutswa ndo pane kutenda kwako. Ndo zvatodzidzisa vari kuRoma kana kuti vari kuFM, vane zvavanotenda kuna napasta vavo, kuti pasta kana vakandiitira izvi ndichavatendawo nezvakati. Asi tiri kuti vana Mwari ndo vawanda, ndo vatoda kubvisa kusare zita roti Jesu rimwe chete. Ndo zvatiri kukumbira izvi. Tichienda mberi tiri ikoko, pakabuda nyaya yekuti pane munhu akambouya akabirwa mombe dzake, yataurwa tichitanga chirongwa chinechi. Vachizouya panapa panozonzi Mweya wakazotaura nefoni nhamba yemunhu iye akafonerwa, mukati menyaya mune munin'ina wako anonzi Ningi nemazita nechichi. Ichokwadi here kuti imbiri kana kuti madhirama? Regai titaure chida iso izvozvo. Regai tingojekesa tichiti Mweya Mutsvene hauna chausingazivi kwamuri imi, hauna chausingazivi zvakare kuti imuri mwana wani. Unotoziva zvese. Jesu uyo anotumwa kana kuti Gabriel anotoziva munhu nekuti ndiye anenge atituma. Izvo zvokutoziva kuti uyu munhu anonzi Ningi abva kwakati, Mweya Mutsvene unoziva. Kuti imavinga dambudziko rakati, Mweya Mutsvene unoziva. Kuti iwo wakarasikirwa nemombe 4, Mweya Mutsvene unoziva. Kuti aiwa uyu nhamba dzake dzoti zvakati, Mweya Mutsvene unoziva. Hanzi Mweya Mutsvene wakatoprofita kuti isusu tichange tiri pano. Hanzi zvakaprofitwa musi wechishanu. Ndavhunduka so. Mweya Mutsvene izvozvo. Kuti Rasta netimu yake Madam Keshi. Ndavhundukawo ndataurawo pagungano revatungamiri
ndikutungamirire ndikatiwo isu takabva kuHarare tiri chadzimira hatina kumbotaura zvokuti tichasvika paSowe amheno pamwe makazvoonawo zvenyu mumweya kuti vakataufunzwa zvataurwa nemweya mutsvene wakati imini muri kuuya asi mauya mune zvamunenge munazvo zvinenge maTV zvinenge zvichitora saka kana vauya vagamuchirei saka isu takugamuchirai. Amen. Mukutigamuchira ikoko tataura mabasa atakanzwawo isusu tanga tiri kuda kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti chipostori chichiri kuponesa kana kuyambutsa vanhu vane matambudziko, vanhu vachiwana zambuko mune zvinhu zvavanetsa munguva yakareba. Muchidimbu matakana mabasa matatu amunoziva imi mamunorangarira makuru ekuti vanhu pavakauya panapa vakauya vaine mhuri ine zvaivanetsa vakayambutswa pana akauya ari mutembedzanwa akayambuka atinoti matestimony nekuti chatisisa panapa itestimony ya izvozvo manje mataura zvakanaka asi muprofitika munhu anoita basa asi vanenge vachipupura basa ndevanenge vari parutivi vachiona basa riye rinenge richiitwa vaya ndo vanozotaura kuti uyu munhu aponeswa uyu munhu anunurwa ndosatati imi dei makauya zuva rechina ndo pane vamwewo vanga vasingafambi vakati sumudzwawo vakadii vakafamba asi tine vamwewo vatinavo mukati menharaunda kana kuti mukati mekunamata vane zvavakaitirwa zvavanopupura kuti izvi ndakauya ndisina chinhu umwe akati ndakauya ndichitambura umwe akatiwo ndakauya ndisina chandinacho asi vanazvo zvavakabata zvavakaitirwa nei nemweya mutsvene. Muri kutitendera kuti tikurukure neSowe ndinokutenderai kuti mutauro nani navo tisati taenda vachataura zvavo nezvavo asi ivo pane pavakazouya pamwe nekuda kwematambudziko asi pamakanga muripo vamwe vanhu vasati vauya imbotitaurirai zvimwe zvakaitwa naMwari kuburikidza nemutumbi watimire nawo. Tinotenda zvazvakaita manje mweya mutsvene uchibata regai titi imimi baba kana amaya mweya mutsvene ukabata kwamuri unokubvisirai matambudziko amaimborarama uchikuisirai rugare uri kuitirei vari kuuya ava vagozopupura chakanaka kuti aiwa munhu uyu kauye aimbosekwa nenyika uyu munhu aimbori murombo uyu munhu yanga asina chakati saka mweya mutsvene unotanga wapa iwe kuti usazochive zvevamwe saka kana wakupa zviya iwo wakuona kuti aiwa ndandisina dzimota ndandisina dzimba asi ndava nadzo teta kupupura kuti mweya mutsvene wakandibvisa uku uchindiisa uku asi ndiri kusavadhaka ndandisina izvika asi ndava kumaSowe ndane dzimota kairi saka ndakupupura kuti mweya mutsvene wakandiitira zvakanaka. Muri yeZimbabwe tinavo madzibaba boni pano vanzi muri yeZimbabwe yaneta nevanoita madhirama vachiuya nevanhu vari pawheelchair munhu osimuka asina kumbofera akagara pawheelchair ogadzikwa nekuti vari kuda pfume yenyika ino. madzibaba vari kuti ayewa izvi ibasa ramweya mutsvene iri harisi basa redu yenyama isu harisi basa rekutsvaga mbiri. Ndoda kukuudzai chimwe chinhu muri yeZimbabwe mukomasilai havana kuchitsvaga madzibaba isusu tisu tavatsvaga nemabasa atawanira ndofunga 100 kilometers kubva pano kwatanosvika tichinzwa mabasa amadzibaba ichokwadi. Regai tingoti madzibaba vasiye phone number yavo kana vachititendera kuti kune vane matambudziko vari muno mukati menyika yeZimbabwe nevari kunze kwenyika kana vachida kuuyawo kuzoshandirwa paSowe rineri vangafambe sei uye vangakubatei ipapo kana zvichitenderwa namweya kuti vari kurowo kuti mweya mutsvene anoda kuti nyika ipone ndizvo zvazvakaita ndezvekuti baba vatendi nyange ukasavapa asi vanotori nadzo asi kutongovapa kuti vane matambudziko uyai pagiraundi uyai muitirwe mugone kupona. Namba dzoti 0773 657 918 dzokorodzai zvakare 0773 657 918. Tinotenda. Asi ndine chinhu kachimwe chete madzibaba chandiri kuda kutokumbira. Ndiri kuda kukumbira muri yeZimbabwe teererai zvandiri kuda kutaura namadzibaba. Kuna ana madzibaba vatakatanga kuona vachibatsira vanhu asi vati kurei matumba akura ndebvu dzakura vanga vakumborusa vanhu nechimuti
tinoshuvira kuti musazova umwe vamwe vachazomurusa vanhu nechimuti madzibaba. Tinotenda zvedu baba ngatibatsire tatenda. Aiwa tinotenda nenguva yamatifu. Tiri pasowe ramadzibaba Boni pamwe chete neutungamiri uri panapa uyewo zvekare nezvapupu vanotaurawo kuti isusu pano takauya tikabatsirika. Regai tinzwe kuti vatiri kutaura navo Lioness ndiya vani? Vatiri kutaura navo vachi vanonzi madzibaba Pauro. Makadi yenyu madzibaba Pauro. Tripo edu makadi wama. Aiwa musangano mumu inu munobata murisani baba. Tiri vana baba vanokuta basa remudzimu unoera. Muchinzisa dare musondosi here? Tiri vadare. Tikere kudare. Makadi kwa musadare. Aiwa mudare. Sadare aone. Mudare nasadare zvakasiyana. Imimi chamunopupura pamberi paMwari ndo chatamisira vanhu panapa kuti muti pandakauya panapa upenyu wangu wanga wakamira wakadai muchidimbu tinokupai 3 minutes chete kuti mutaurire mhuri yeZimbabwe kupupura kunaka kwaMwari wari kuwanikwa muJohani Masowe handiti tinotenda. Aiwa tinotenda makadiko mhuri yeZimbabwe kwese kwamuri. Ini ndinonzi madzibaba Pauro ndoona madhira pano pasowere pamubvumira pamangonzwa nemukurumbira wokuti madzibaba Boni. Ndakauya panapa upenyu hwangu husingafambi zvakanaka. Ndakashanda kwandanga ndichishanda asi hakuna chakabuda. Ndasiya mabasa ikoko ndichiuya panapa. Ndine zvandakavimbiswa nemweya zvikasvika. Zvinobatika, zvinoonekwa. Ndanga ndisina musha wakanaka. But iye zvino mukatarisa ndofunga pamabhana apo pamaona blue roof iri apa pane danga riri kurodhi. Pane musha mukuru wakanaka. Ndo wangu wamadzibaba iwo. Plus iye ndakaiti pane zvivimbiso ndakanzi ndaona baba ndakukomborera uchasvika pakutenga kana achifambisa. Iyo mota yamunoona iye meruniyo ndo yangu ndikutofamba unchiuya kuMasowe. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinobatika zvatonyatsokuziva kuti isu redu tinaro. Baba, mumachechi mazhinji emumabanaya amunoti Masowe serere tiri pano tinoona kwakazara madzimai 10 nefararira vakafashukira vana baba vari 2 3. Pano ndaona pane mutoro dodo kana kuti mutsetse wana baba wakawandisa. Chii chaita kuti pano pazare varume madzimai ndaona vari vashoma? Chete kuti zuva ranhasi izuva ranga richiita sekuti tigere padondo nechinangwa chatakagarira pano padondo takawanda. Vana baba varipo Yesu asi vakatevera basa guru ravari kupupura iro riri nekuti umwe neumwe sekuya kwakaita ane zvakaitirwa zvaari kupupura nemudzimu unoera. Ndo chimwe chinhu chandibata icho chekuti ndaona pana ana baba vechikuru vakaita kunge imi misera yese ndaiona varipo nekuti varume vanonzi havadi zvisina basa. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Saka vari kugutsikana nezvavakaitirwa nesimba remweya mutsvene. Ndoda kungodzokera pakuti maishanda rimwe basa muchibva mazovimbiswa nemudzimu unoera kuti imimi muchaitanga kuita upenyu hwakanaka kubva pane zvamamuri. Chii chakazouya muupenyu hwenyu chakaita kuti mubake muzobata mari inovaka blue roof? Chandaibata chese nemaoko angu chaindibhadhara zvandaigutsikana nekuti ndakanzi chengeta zvipfuwo zvinenge shiri. Ndokutanga kuita shiri idzodzo dzikandiitisa mari. Kana chitaura shiri ndikunovera huku, mangarikuni, hanga like zvinhu izvo zvakaita kuti ndive asi mweya mutsvene ndo zvawakatsidzira kuti iwe ndo chiraramo chako. Saka ndotoupupura nekuti zvinhu izvo zvakatobva zvandiyambudza. Baba mati muri mudare ndinoda kudzoka pane imwe nyaya ndoda kukubvunzai. Tinonzwa kuti muprofita kune maprofita aita 2 vaitomisa train ichifamba yobva yamira asi vanonzi vakazodyiwanisana nguru. Mazvigona sei kuti murambe makabatirira muprofiti munzwi wemweya wenyu ari panzvimbo? Ndanzwa kuti pava nenguva muri pano. Chii chaita kuti Sowe rirambe rakamira muprofita aramba ane chiprofita chake? Tinotenda mubvunzo wakanaka wamativhunza. Nhau inoitika kuvaprofita vamunoona vachizonzi vakadyiwanisana vanoramba kutsiugwa nedare. Saka mwana wedu anotiteerera. Mwana ye muchimuona akadai so kwatiri isu. Saka tikamuti izvi wakuda anobva adzoka panzira. Saka toramba mweya mutsvene wakatichengeta nekuti nesu tiri kuchengera basa iroro. Tine tsananguro dzatiri tichiziva kuti Mwari kana wakufamba apa izvi hazvisirizvo. Saka mwana anoteerera ndosaka muchiona basa richiramba rakakura paari. Tinotenda. Uri yeZimbabwe hanzi madzibaba Boni mwana anoteerera mirayiro yesangano. Mama makadi yenyu tiri kwedu makadiwo iripo muri mai murayiri? Hongu ndiri mai murayi ndoitwa madzimai Rosi. Ndichinamata pano pamubvumira. Inini ndakauya pano ndiri munhu akanga asingagoni kana kufamba nemusana nemakumba asi handina kuzvarwa ndakadaro. Zvinhu zvinongouya mukurarama. Asi ndauya pano ndakatombotendererawo chero mudzin'anga ndisati ndakunamata. Ndikaona zvisingashandi zvikanzi apo pavhurwa Sowe pane vanobatsira zvakanyanyisa
ndikauya munoziva kana ukauya unenge usingatenda handiti asi kana wazoitirwa chakanaka ndipo unozoona kuti basa riripo. Nhasi ndiri kufamba naizvozvi ndine 63 years asi vamwe havasati vatombokukwanisa kufamba vane 63 years asi ndichiri kumhanya. Saka ndinozvitenda izvozvo ndichitenda nemimo futi mauya pano manzwa mbiri ine basa rikuita moendawo muchiripupura zvakanaka nokuti paredhiyo ka tinombonzwa vanosura chipostori zvakanyanya zvokuti inini mwoyo wangu unenge uchipisa kuti dai ndaswedera handina foni chete ndambovaudzawo kuti aiwa apa pakadai. Saka izvozvo ndinongokutendai ndozokumbira kuti ndimi vanani nokuti vekuzbc tinodawo kuvaziva. Nyenyedzi ndo yatitungamira tiuyewo pano. Tinotenda. Ndine mubvunzo mudiki-diki. Kumasuwo patasvika panapa ndofunga tiri vatori venhau kunde kwatinorosvika uchinzi aiwa muri vatori venhau musabvise nyuputso. Pano patatosvika tatonzi Zambia dhuku kuti tisvikapo tanzwa munobatisisa mitemo yesowe. Totenda. Ndidzidzisewo. Nyaya iripo pano ndeyekuti mbiri yemudzimu unoera inoburuka yotaura zvainoda zvirigo nezvirango handitika kuti mukati mesowe rino hamudyiwi chakati hamudyiwi zvinotapira hamupindi vakapenda nzara hamupindi vakaruka zvamakaita izvi munotosunga kana musina kutenderwa kupinda handiti kana kuri kuti mauya kuzobetserwa nzara dzakareba so mauya sanezuro munotonzi ndai munobvisa chero makabhadhara mari yakadi kana maramba munonzi chiendai hamusati muine nhamo mozodzoka kana mane nhamo. Saka muri kuti inini rasta rangu rikanda udawo batsiro nofarwa kugera. Aiwa mugeri zvenyu asi mutemo wokunamata handiti vhudzi ndo rinodya chipo munopedza simba muprofita. Muri yeZimbabwe mazvinzwira mega hanzi ukauya une bvudzi unopedza simba remuprofita aiwa rabatika riri munzeve kufuga kana kuwarira. Ndakuseka laini. Inonzi ndiwo wakazviparira wega. Hanzi waikupa nesipunu gumwa. Usanyanya bvunzisa unovhunzwa futi. Isusu tirangoziva kuti zita ndiani muchidimbu umobva matsanangura chigaro chenyu zvakakura. Ini ndinonzi Madzimai Peko vamuri kutaura navo. Ndinogara muno mukati menzvimbo inei. Ndinonamata pano. Ndaimbonamata Methodist. Ndichitamba zvokuti chero ngoma ndikaibata nemimi munotamba zvokuti ameno. Asi nhamo ndo yakandirova. Ndine mwana wangu wechitu musikana. Aibuda mumba tisingazivi kuti aendepi. Isu takarara. Tokunata 3-4 days tisingamuoni. Manheru kana kuti kuchiedza tinozongoona tsoka kuti adzoka akapinda mumba. Kuedza futi woita sei? Obuda. But takauya kumweya mutsvene. Mweya mutsvene ukati harisi dambudziko. Inyaya diki-diki. Uyai naye. Nomva auya akaereswa. Tikaona zvakakodzera kuti tichisiya mawifi tuye kuzonamata tiri padondo. Nokuti ndokwatatabetserwa. Kunga ndo zvanongangokuudzaiwo. Tinotenda zvikuru kwazvo mashoko enyu kune avo vanoshora chiprofita vamwe vacho vamakambenge muinavo kwamakanga muchinamata muchidimbu. Ndiri kutovati ngavauye. Inyaya diki-diki asi vazhinji vaakutouya. Nekuti mahwisiri ndo atowanda pano kudarika dzimwe chechi. Amarasta totomada dai mauya sezuva ramangwana mayatsoona kuti amarasta ndimi mega makutoda zvemweya. Pano pakapenga Lioness. Rega tikumire pano togona kuudzwa zvakawanda. Ndikazogereswa rari parapo. Aiwa maita iwa. Tinotenda. Johnny Mero Santo, Johnny Mero Santo, Johnny Mero Santo, mi vakatumana, Johnny Mero Santo, mi vakatumana, Johnny Mero Santo, mi vakatumana.
Haleluya apostol. Rokumirwa ere kutaura zvataurwa nezwi. Haleluya. Ngati muchaenda kure nebasa iri. Hanzi muchakwira ndege imi. Asi taona masvika UK. Asi mweya wandikutaura ndiwe pano pasi. Hauso kwaJohani mukazondanza apa pachiprofita. Aiwa pakutamba zvedu asi tiri kutamba tiri panapa Lioness. Tikutopinda tikutaura zvedu tiri panapa Lioness tizere nemufaro nekuda kwekuti tanzwa ruponeso tatisvitsa panapa imbiri yaJohani kuburikidza namadzibaba aBhoni pamwechete nesangano neutungamiri hwese huri panapa. Tanzwa mbiri yavo ndo zvatisunda kuti tibve kuHarare tasvika muno mutazvinzwa tikati hatingaende tisina kuvaona. Hamene kuti une mashoko api aungade kutaurira mhuri yeZimbabwe nerudo rwatawana pasangano rekwaJohani? Mhuri yeZimbabwe sezvandamboreva ini ndadziyirwa pano rudo rwakadai dei rwafashukira mukati menyika yeZimbabwe nemativi mana ayo. Madzibaba aBhoni tinokutendai. Mhuri yeZimbabwe madzibaba aBhoni tavaona, tasangana navo, tasangana nevavanonamata navo. Aiwa tapupura tasvika nesu kuuya kudai tazvionera. Tatenda mhuri yeZimbabwe. Zita ndishumbakadzi. Zita ndinonzi Sylvester Tafumanai kana kuti simbi yebasa. Ndaona madzibaba aBhoni vave nemota yakanaka inoshamisa inoenderana nebasa relevhuru ravanoitawo chiprofitawo ichi chazvazvemweya manje. Paipa ndandiri munyama asi zvinezvi